Mhuri yeZimbabwe mufaro mukuru kusangana nemi zvekare kwatiri kuita pano paMbire TV patinokupai nhau dzakasiyana-siyana dziri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Panapa kuGuruve mhuri yeZimbabwe kuri kuratidza kuti kune mweya wesvina, kune mweya wemhepo uri kutenderera nekuti kuurayana kwacho hakuna kumira zvakanaka. Pane kuurawa kwevanhu kwakonzera kuti hurumende itumire mauto kunharaunda iyi kundotsvaka mondi iri kuponda shirikadzi nevanasikana kunharaunda iyi. Asi panapa pane nyaya yemhuri yevanhu vashanu avo vakasungwa vachipomedzerwa mhosva yekuuraya hama yavo. Chiitiko chatakambouya tikataura mumazuva mashomanana adarika aya kuti kune murume anonzi iye John Chimanga Chaora wekuGuruve kwaBoweni uchangodarika muGuruve wava kusvika kunonzi kuBakasa pakati ipapapa ndo pane nzvimbo inonzi Boweni kuri kutaurwa iko kuti kwakaurawa John Chimanga Chaora. Chimanga Chaora uyu akaita mazuva asiri kuonekwa kubva musi weKrisimasi, zvikakonzera kuti mamwe mafamily members maviri vasungwe vanosanganisira mukomana ane makore 16 years uyo asina kudomwa zita rake nekuda kwezera rake, asi mwana uyu ari pakati pehama dzake 5 na 4 dzinova dzabatwa pamwe chete naye kuti vaite 5. Vanosanganisira Kelvin Katuruza Chaora ane makore 26, koita Chimika Kwenzi wemakore 38, kuchiti Bvumbe Mandei naRonze Chaora ane makore 58. Mudhara akura kudaro 58 years kuwanikwa ari panyaya dzekuponda hama inova iyo inonzi John Chimanga Chaora. Angava nemakore 54 kureva kuti munhu uyu anga akuravo, asi chakonzero chakaita kuti vange vachimuponda hachina kunge chataurwa, asi mapurisa vari kuti vachiri kuenderera mberi nekuferefeta. Mutumbi waJohn Chimanga Chaora wakazowanikwa wakakandwa mudhamu mushure mekunge vehama pamwe chete nevavakidzani vatambura kwemazuva vachiutsvaka. KuGuruve tiri kutaura isusu nyaya dziriko dziri kupfereredza dzemhondi iri kunzi iyo inonzi Anyway Chaora. Anyway Chaora uyu Anyway Zvitsva uyo ava nenguva ari kutsvakwa nemapurisa, asi chiri kunetsa ndechekuti murume uyu haasi kubatika. Koitawo imwe nyaya iyo yatiri kutaura nezvayo yekupondwa kwehama zvakonzera kuti hama 5 dzinge dzichisungwa. Tinotenda mhuri yeZimbabwe nekuva nesu ndo update yatinayo pari zvino maererano nenyaya dziri kuitika kuGuruve. Mapurisa vari kuenderera mberi pari zvino nekutsvaka Anyway Zvitsva uyo ari kufungidzirwa kuti ane vanhu vaari kushanda navo pabasa raari kuita rekuponda vanhu munharaunda yeGuruve. Kune vashanya kekutanga musakanganwa kutsigira channel ino kuburikidza nekusubscribe kuitira kuti poga poga patinoenda nenhau munova vekutanga kuziva zviri kuitika munyika.